Saka paakakubata chibhara pa ungotori mhandara kana kuti ungosiri mhandara? Ndiri mhandara. Saka zvoreva kuti akatokubvisa umhandara hwako hwakabviswa mukubata chibhara? Pandagariswa mumaCentral kwe5 days ndine mwana mazivo vandoenda kukoti ndasvika kuRotondo ndizoenda kudheni nemwana ndikati ndikutoridawo asi ndikudare kwatina shemukadzi handisi kuda hangu kuti mwana wangu ave nake kana mari dzacho dzikunzi dzinopinda asi ave nebhethi. Kusangana kwatiri kuita zvakare pano pachibanda media muchifamba mine wenyu Manasi Manoko Chibanda. Nhasi tiri kunyuta fara kumabvuku. Pane nhau yatadai kufambira panapa. Hanzvadzi wakadini? Ndiripo makadiwa. Aiwa tiripo. Ungatange nekuzivisa here vatariri kuti unonzi ani? Kunokumbira kuti utsanangurire vatariri kuti nhau yako yakamira sei kubva pakutanga kusvika pairi muzuva ranhasi. Yakatanga 2021 muna December. Mai vangu vairwara neproblem yemoyo. Takaberekwa tiri vana vaviri. Saka ini ndini ndaimbobatsirawo amai nechimboshanda-shandawo. Ndaigara naamai nehanzvadzi. Ndakaonawo pekubatsirika naonapo ndichisara nevana ndichidzoka mumauru. Saka musi wa 22 December ndichirukwa musoro panext paper ndaisara nevana pabasa pandaibata-bata. Bva pasvika mwana weipapo mukomana neshamwari dzake mbiri. Bva vatamhoresana zvapera. Ndapera urukwa musoro bva ndaenda kumba. Ndasvika pamba ndopakateera amai vaindiruka musoro weipapo. Zvanzi pane mukomana akufarira rapa. Vandati handisi zvandakavinga. Ndakayazoshanda. Zvikanzi uri kudadira imba uchazenge wakufamba mapostori uchitsvaga. Vandati saka pakazoti papera 3 days bva vadzoka zvikanzi mukomana uyu adzoka futi uri kuti ndikati ndichambotanga ndafunga. Iri weekend Saturday yacho ranga riri zuva rechi5. Vandati zvikanzi rega ndinomupindura kuti alright. Vandati ewe. Saka mukomana uyu akazoti zvikanzi ko nhamba mai vai vanga vagara vane nhamba dzangu. Vandazoona murume andifonera zvikanzi nditapiwa nhamba dzako. Vandati alright. Vagara zvikanzi ini nhasi handigari kuno ndogara kubasa kuMozambique. Haana kunge andiudza basa rake kana kuti chii. Vandati alright. Vazoti panga pane mazuva anopera pambapera svondo. Vandati nhasi ndikunonoka kuenda kumba mai uyu nenyaya kuti mai sisa hasati vadzoka kubva kubasa. Vati ndikunonoka kupedza. Saka banguru wako pawachazouya kana kuti pachaonawo mumwe mukuru achauya ndounosiya nevana oenda kumba. Mukomana yanga aripo akagara pamwachona TV. Zvikanzi alright. Saka dzakazenge dzasvika kuma8. Vandati abhanati auya kwedu kunotyisa kunguva ino yezvibage ino. Zvikanzi ndati munditarisirawo vana ndaakuenda. Ndatobereka bhegi rangu. Ndaakuenda. Zvikanzi perekedzwa naye uyu vana tinotarisa. Ndati handisi kuda ndikuda kuenda ndege. Zvikanzi perekedzwa. Vanzi pinda vatondimirira pagedhi pawo. Zvikanzi chipinda mumota make. Ndakapinda mumota make takapinda tiri 3. Iye neimwe shamwari yake. Mukomana kana kuti mukadzi mushamwari yake yacho? Anga ari mukomana mwana weipapo. Shamwari yake yebva yaburukira kubus stop. Zvikanzi ndimirirei pamberi apo. Ina handina kuziva kuti vanhu vanga varangana. Shamwari yake yebva ati ndimirirei pamberi apo ndoda kutenga zvandotenga. Uye bva ati alright. Tasvika saka takafamba ndati takufamba mwasara inga zvikanzi ari kutera ruziva kwati kuenda. Ndikati anokuziva kupi makambokuwira maraini kwedu. Zvikanzi aiwa anoziva. Vandati alright. Akasvika kunoko. Tasvika pagedhi apo kweso kwangu kusati kwane dzimba vanchiri kusango. Saka kunoko vanhu kudhara vaipedzisira kufamba kana kuma6 kozi kwaityisa. Bva paka mota yake pa. Apaka mota ndipo ndakaona
munhu handatanga kuona munhu ari kundidhonza imi ndikati usandibata handifarire zvekubatwa zvikanzi ndau handati usandibati ndopa ndakaona munhu paatanga kundibvarura akandibvarura trousi taiti yandakapfeka nebhuku akabvarura nezvi nemaoko kozi kanga rikajira katete pandati chato chibvaruka icho wakundibata zvikanzi nyarara pandati vanhu sei muchiti makamwa doro moita kunge madya madhodhi zvikanzi unototaura language yakadai so uchitanga wakanyarara inga akadhakwa anga akadhakwa asi kwangu usiri unonyanya kudhakwa ndopaakandimbunyikidza ndapinda muno mugedhi muno gedhi ranga asati rakiwa ndapinda muno iwo unombotisaya kuda kuchema kudaidzira help hapana ndina kuchikozi ndaizoti hapana aikwanisa kuzvinzwa saka akabva ango pandakanoona kuti madhoa anloka madhoa ake emuti ndakangobuda imomo nchimhanya pandaona asi ndendabuda imomo nchimhanya ndakaona kuti handina kupfeka pandasvika muno pawashing line ungosina kupfeka chi ungosina kupfeka ndanisisina kupfeka kuzi asi kozi dzanga zvabvaruka pandatora zambia ranga ri pawashing line pandasungirira pandapinda mumo pana mama po nhasi maenda makasunga mazambia nekudzoka makasunga mazambia kwakanaka pandati ndabuda naro ngwani makusena munozviona ndakapfeka hembe yewhite zvikanzi mama vanozvitarisa wakabva warara saka paakakubata chibhara pa ungotori mhandara kana kuti ungosiri mhandara ndiri mhandara saka zora kuti akatokubvisa umhandara wako wakabviswa mukubata chibhara ndobva zvazoita sei bvandapinda ndazondarara mangwana acho makuseni bvandamuka asipati ndandakufila bed handina kuenda kubasa kweke pandavati aina asi kundwa musha asi kukwanisa kuuya zvikanzi alright kumazuva rovira kwacho ndokwaakandisira meseji yakanzi usaudze kana ani nezvakaitika nezuro sorry I'm very drunk yesterday asi usaudze kana ani wakaudza kana mumwe munhu unofa musha kwedu tobata mushoma ndo vandazvinyarara zuva re3 alright hembe dzingaunadzo hembe dzacho dzakabvarwa dzacho ana mama havana kubvunza here kuti ropa iri zviri kufamba sei kuna kuti wakazvifambisa sei kuti ana mama asaziva ndoziva kuti panobviswa mumhandara obvious panotobuda ropa hembe ndakasvika ndakadziputira ndakadziviga hapana aimbodziona pana ndadziviga alright sei usina kuudza ana mama kuti ndo zvaitika kuti nyaya igoripotwa ipapo handina kuudza mama kwazi nguva yandakabuda mumota kangonditi wakaudza chero umwe munhu muri kufa imba yenyu yese kana kuti iwe ukufa alright handi hedu mberi tiende mberi kwacho razuva rechi3 ndasvika kubasa ndashanda saka ndai ndakapedza basa rangu ndasingawanzobuda panze ndaizvivharira mumba mai ndatopedza mazuva rero ndabva ntsvaga muriwo ndopandakaona shamwari yacho zvikanzi uripo pandati ndiripo ndikati ko shamwari yenyu iripi zvikanzi ati munotaura pafoni hamusi kutaura pafoni mandati handisi kutaura naye zvikanzi shamwari yacho bva yanguti zvikanzi haapo akadzokera kubasa kwake handangoti alright inandakuti handinaitawo pfungwa yekubvunza kuti kubasa kwake anoita nezvei handangosiyana nazvo papera 2 weeks ndopandakazoti kune shamwari yacho ndikati ko shamwari yenyu zvikanzi ari kubhodha anouya svondonona anouya ndikati alright iwe nguva kutomutsvaga sei nguva kumutsvaga munhu akakubata chibhara ndanga ndakurwara kurutsa kuita sei asi but inini ndega andisanda kuzoti nhumbu kana kuti chii alright okay alright ndopandaka vandati kune vekubasa handichakwanisa kuita sei kuuya handisi kunzwa musha tsvagai munhu zvikanzi alright ndakauya pano vandagara mama bva kuti inhumbu kaifa ndati handisi kuziva zvikana mama inhumbu vandati handisi kuziva bva pangopera svondo 1 ndichidanzwa ndanzi naimamwasisi vangu wekudhamafosi zvikanzi
ndanga ndichikumbirawo uye undibetserewo basa. Pandati alright. Pandanogarawo Damafosi. Ndanogarawo Damafosi ndichita basa paya. Ndopandakati anti zvandiri kunzwa ina handitombozvinzwa nansozvinzwisisa chichi. Anti vaive panext ndopavakati une mari yaunayo here? Pandavati ndinayo. Patatenga pregnant test. Panditi une pamiri. Muridzi wapo kupaziva asi handina kwatsanangura ndakabatwa chibharo. Ndakangoti handizive muridzi wacho ndikumuziva asi but namba dzake hadzichaite dzaanza kusaita foni kwangu. Anti vaindopa vakamufonera nenew number payaita through. Svikana anti uri kuzviziva here kuti ndiwaifambidzana naShamini? Zvikanzi zvikanzi uri kuzviziva here kuti ane pamiri? Zvikanzi ndepangu. Zvikanzi saka uri kufunge? Zvikanzi ndichamutora kana ndadzoka ndiri kubasa muMozambique. Anti vaindopa vakati alright. Hapana kupera 3 days mama wakabva admitwa muParire Nyatwa. Mama abva ati kuna sisi wangu ndachikumbirawo Shamini auya ndione. Bva vandipa mari yebhasi pandienda kuPari. Mama abva vanditi ndachikumbirawo udzokere kumba uzopota uchindigrow chikafu. Pandati alright. Ndakauya pano. Ndauya ndakupera ndichienda kuPari ndichinoona mama. Mama abva vasvika pakuzodischarge. Vasvika pakudischarge vasaka discharge vachinzi vakutoenda kuSudan. Pavakaenda kuSudan. Vasati vaenda. Pandaenda nawo kuAvondale. Kunoitwa matestes avaifanira kunoitwa vaida kuendesa kuSudan. COVID test yellow fever test. Ndiri mutauni mama wakabva vaitwa yellow fever test vakabva luza balance vatanga kufamba. Ndati mama manje ndokuita ise ichi. Ini ndiri kuzvirwarira. Mama abva ati asi inhumbu kai ndakabvira kubvara ndiri kubvunza. Ndikati asi ndokubatsira. Ndakatsvagawo umwe shamwari yangu ndengomurisanawo naye. Aisi nditakura madhezi andaimboenda kuchikoro tauni. Ndikati mama wangu havasi kubva musha asi havasi kugona kufamba. Zvikanzi chivagati iwe wajegere side ndiwajegere side. Takasvika pano ndakagadzirira mama. Mama wakaenda kuSudan. Pamiri pangu panenge pamba kuma 5 months or 6 months. Yeko mukomana aiti kudiwo. Anga atoti bloka kana ngo kutoka mufoni kana imwe namba anga kusadai. Alright. Saka zvaro kuti kubva akubata chibharo hamuna kuzombodzokerana futi here zvokuti maakuzoita zviri zvechibharo zvokuzoita bonde zviri zvechibharo kubva akubata chibharo kana zvakava zvangopirira ipapo? Zvakaperera ipapo takazotanga kusangana kuti zvisiri zvechibharo. Mushure mekunge atsvagwa tazoziva kuti mupurisa. Mama vatoshaya. Akazotsvagwa gore ripi? 2022. Akamutsvaga ndiani? Ambassador Gumbo ndo vakatibatsira nekuti because mana mama vaiti vamhino zvavaizobvunzwa kunzi waibatsirikana sei kuti urarame mapirisi chichi wegara nani. Saka vaizvisiya vasati vaoparetwa. Mama ndo pavakazvitaura kuSudan ikoko. Saka Ambassador Gumbo yakazondifonera achiti ndiwe mwana waPeggy Musonda. Ndikati zvikanzi muridzi wepamiri pako uri kuziva kuti aripi? Ndikati ndizive nhamba dzakachete. Zvikanzi enda kuPGHQ mupurisa. kuPGHQ saka ndakasvika ndakati ndarifewo so zvikanzi force number yake. Ndikati handizveni ndatongoudzwa kunzi mupurisa. Zvikanzi zita. Ndakati ainzi Nisi. But ambassador wakaziva sei nyaya? Sorry. Vakangonzi namama mwana wangu akamitiswa asi munhu wacho anongozva zita sanga asingazivi munhu aiti anoshandira kubasa muMozambique. Asi asingazoti chi asi hatina kuzoti saka ina handazozoti vakamutsvaga sei. Ava vakasvaga sei kuti azoziva kuti mupurisa. Alright. Pamwe zvawakaudza zita pamwe uyu wakabva waziva kuti mupurisa maybe. Alright. Yandi mberi. kuPGHQ kwendasvika zvikanzi munhu wenyu mupurisa asi musapota ashandire panapo musupport unit. Vandinyorera bepa ravakandinyorera zvikanzi tiende kusupport. Kusupport ndakasvika kusupport. Ndakabatwa mubatwa wandakaita. Vazonditaiwa munhu wenyu haasi pano ari kudeployment asi mutroop yakati chiendei kwakati. Ndipo ndakaenda kwavanga vandirifeya kwaunoshandira kunonzi Chikuru Urban Rural. Ndipo patakanzi anouya after 3 days. Ndipo after 3 days before wazondifonera. Iye ndiye akazotanga kutondifonera. Zvikanzi
ndanzwa ndikutsvagwa chichichi asi nhumbu ndeyangu ndikuzviziva asi manje ndine mukadzi nemwana vana mutawo saka mene ndofambisa sezvikanzi nditori murodhi kubva kubasa kwana ndiri kudeployment ndafonwa kuri kubasa vandatiwo iye abva mukundifonera wakuru akazondifonera chinditi mangwana uye kusapoti patasvika kusapoti bhabhu ndonzi munhu unomuziva zvikanzi ndomuziva zvikanzi pamiri paanapo zvikanzi ndepangu zvikanzi wo ndepako ko sei wanga usiri kutaura naye pesa apo wanga wakaita sei zvikanzi ndine mhuri chichi saka ndanga ndichingotya nenyaya kuti ndine mhuri ndine mukadzi nemwana mukadzi wangu ane pamiri chichi asi preparation mese ndandatengerwa nagogo kwangu kwasara zvishoma zvikanzi saka iwewo uriwo muridzi wenhumbu kuzohera kuti haana preparation ko mari yekunyoresa chii zvikanzi ndakutanga kutotsvaga chichi akabva uye tabva kusapoti akazodzi nevakuru kusapoti kozi gogo ndakaenda ndina gogo zvikanzi enda unotsvaga mbuya vake uvakumbirire giramu yake vakashaya uchitotanga kubatsirana nambuya vake ndo vari kumubatsira saka iye akapiwa namba kuzi vakuru kusapoti vanga vane namba dzagogo bva vazomupa namba dzagogo vandazoshamisika rimwe zuva achisvika nagogo pano gogo vanga vasingagari pano egara mumayadhi mazuva acho bva titosvika nagogo bva vasvika nagogo bva totaura nyaya yake bva atsanangura nyaya yake nagogo zvikanzi asi ndine mhuri chindifanira kundichengetera iwo uchazoya chitora chi bva kupota achimboita achiuya pano takaona kamari achitumira apa mema kutodanana asi kwete kutoti taitotaura nyaya yakanana asi mameseji acho achirimo kubva paakadzoka mfoni asi dhansiri nyaya dzokunyatsowirana munayo kusvika ndakasununguka mwana ndasununguka mwana bva tamuzoti kwane mwana zvikanzi alright akauya pano mukadzi wake akabva nosunungukirawo pari gogo wangu ane mota yavanga wanayo iye yake yange yaparara bva akumbira gogo ndinotorawo mukadzi wangu kupari asununguka chichinyi munipewo mota yenyu gogo akamupa mota zvikanzi ndoidzosa saka gogo akazomufonera ona nguva dzekuti adzoke nemota dzapfurekedza zvikanzi ndakutosvika bva asvika musi wacho bva arara pano zvikanzi famba nagogo nasisi wagogo zvikanzi ko mwana akunzani bva atunhidza mwana zvikanzi anonzi Tayana kana kuti Ropafadzo zvikanzi alright bva rara mangwana acho bva amuka akarara iye neshamwari yake nemuimba ndairara nagogo mudhainini kubva pana ndasununguka ndirara nagogo mangwana acho bva amuka kuma12 bva vatoswera pano akatomwa tii bva vatoswera kuma12 zvikanzi agogo ndakuenda ndakunogadzira ndinoenda kubasa chi ndakuenda zvikana gogo alright bva aenda bva ati ndichatumira mari yemwana yemapamba pandati alright saka chii chakazonetsa alright tada kuti background tainzwa akazoti mwana ne2 months kana kuti chiakusachengeta mwana kana support anga kusawisa mandadzokera kusapoti kubasa kui kusapoti bva ndita advise tingatokupepa napo ndekutendai kusifu kuti munoclaim maintenance cause iye akazengabvunzwa basa kwake ndiko iwewe sei usiri kuchengeta mwana zvikanzi makadhi angu anogara nemukadzi wangu ine handina access yekubata mari inobatwa nemukadzi chichichi tisatenda pamaintenance ima hamuna kuzowana here mukana wekuripota nyaya izvezvo munenge akabata chibharo iye ingonditi pandakamuti ndamuratidza emu ndakati embo uchiri kudziziva here paakauya mwana achiri mudiki ati embo uchiri kudziziva here zvikanzi adzichiri kuchengeterwa iwe adi kudzipisa ndakakuudza kuti mususumba kwedu tinobata mushonga unoita sei unofa uchiri kudzichengeterwa saka hamuna kuzombori nyaya yechibhara munobvira mazoiripota handina ndakazoiripota last year alright mairipota last year yakazofamba sei yakatongwa sei nyaya yakatongwa takaenda urotondro nyaya bva yatongwa iye pana loya wake panani loya wake bva saka loya akaimudefenda achiti zvikanzi kwemimi makuchiripota pane mwana chichi iye aiti pese patinoita zobuda mukoti aindisvotesa zvikanzi mai nekufamba kwandiri kuita kudzinganga kwandiri kuenda ndikuiwina nyaya ndikuiwina chingomuti hawo musi wekutanga musi wechi2 yatongwa tikanzi endai chakufonerai
kokobva tabuda nagogo mukoti kozi gogo vanga varipo vaizvizivawo kana iye angakaudza gogo ndakamubata chibharo. Okay, inga ari matrials guy, right? Ko judgment final yacho yakazonzi kudini? Judgment final yakanzi muno ushu yanga kanzi pipi yakanditi zvanzi pekupedzisira pandakaenda ini pipi yakati penyu paperera panapo ndichazokudze kana iye atongwa tatongwa zvayapera sei. Akanzi ane mhosva here kana ana mhosva? Haana mhosva. Akanzi anzi hapana mhosva. Akanzi hapana mhosva. Saka ndokupera kwacho kwayakaita. Ndokupera kwacho kwayakaita. Andipa nhau dzemaintenance. Bva ndanzi nevakuru vekubasa kwacho ndaicha advise machaplain acho zvakanzi advise atingatongokupai ndei kuchi kunoripota maintenance. Bva ndaenda usivu koti bva ndanopuwa mapepasi. Bva ndauya nawo bva ndasiya kubasa kwake bva asekwa bva asaini. Saka iya ndasina kuti aganishin. Bva aipota achitaikuisa kana takaisa $10 instead of $40. Oti ndoya ndawana inini atinozoti kadhi rinogara nemukadzi wangu. Kusvika bva ndaenda kuupwards valuation. Mumwe mwedzi anga ane 2 months papasina kundipa. Ndaenda kuupwards valuation and ndinokwanisa kuda kutora warrant ndakatora iri upwards valuation. Bva yasvika ndati ndange ndaisvitsa pa60. Bva yazodzikiswa bva yasara pa50. Pandati ana achikumbira garnishing order kozi munhu wacho ari kunetsa kuisa hasipisi. Bva anzi najaji kana wabuda muno muende munosaina mapepa egarnishing order. Takabuda mukoti bva anosaina mapepa egarnishing order bva ndatambidzwa pananzi endesai kuSSB. Bva ndaendeswa. Mari bva yakuganishwa chiganishwa. Tiri ndamumhangarira nyaya yerepi. Ndakazoenda futi kuupwards valuation. Bva taenda kucivil court patanopinda mukoti. Bva paexcuse yekuti pamberi pekoti mari yawedzera papange yawedzerwa svika pa8. Zvikanzi angaira mberi pa50 kusina handina mari. Akandisungisa kuti ndakamubata chibharo. Saka ndiri kubuda mari maexpensive elawyer plus ndigara ndine vamwana 2. Ndine akaenzana nditoni akaenzana mutwini wake waanayo. Nemumwe ari kuokumba plus ndinorenta 2 rooms. Mari isusu munozoti hatitambire mari dzakawanda mapurisa. Saka jaji ndopakangota saka ndopaperera nyaya yenyu budai muri papo. Tichiri panze pecivil court enda akatanga kundisotesa kutaura zvikanzi wangu chifungo tichawedzerwa mari. Mukadzi wangu akagara iye akabva mukadzi wangu ane kwaakatoenda akagara totaura kuti iwe mwana wako hafanira kudya mari yakawanda kupfuura vana vari kumba. Ndopandakamudhonza. Pandakamudhonza bva andirova bva ndamudzoserawo. Saka mupurisa akabva abuda mukoti akasvika ini ndakumudzoserwa. Bva tanzi matosungwa. Ini ndakanzi ndindasungwa kozi yakabva ndiri kurohwa. Ndinapa ndiri mupurisa chichisvika nemupurisa wayo ndaona shuwa iwe uchitorohwa. Vangu vataura nazvo nemupurisa bva ndaendeswa pacentral. Bva ndasvika pacentral bva ndakabatwawo rafa ndabatwa zvakanaka. Bva iye bva asaidzirwa. Bva ndagariswa pacentral kwe5 days. Ndine mwana mazewa. Bva ndaenda kukoti. Ndasvika kurodhondro zvikanzi nyaya yenyu muri kuzoera kuti makarova munhu chii. Mandati handisi kuramba hangu. Iye akatanga abvunzwa najaji zvikanzi pawakarohwa wakakuvara here. Zvikanzi handina kukuvara. Wakabvarurwa hembe here. Zvikanzi handina. Saka jaji akabva azviona kuti panapa pana nyaya. Zvikanzi saka iwe uri munhu wemutemo uri kuti timupe mutongo wakaita sei. Zvikanzi ngaindinopika 5 years. Zvikana jaji wati pipi bva dzokorodza kumubvunza zvikanzi vanzi timupe mutongo wakaita sei. Zvikanzi 5 years. Zvikana jaji ine hachamupe 5 years asi takumuti abhadhare mari fined $100. Ndopaakabva angobuda mukoti memwe bva abhenga ndobva abuda. Ndanzi chienda ikumba. Bva ndanzi enda ikumba bva ndanzi teerai mupurisa. Mupurisa bva anondisainisa mapepa anga andisainise kubhadhara fine. Zvikana mupurisa uyu jaji azoona kuti uya anga achida kuti muende unopika mubudiro waaita atadza kurespekta kana dari chairo mubudiro waaita. Kana atawo ndopaakauya kumba. Auya kumba svondo iroro ndorateienda kukoti yerepi. Ndopatakaenda kunofambira yerepi. Tatanga yerepi. Muswe tapinda tenga second court. Alright, yerepi tamboitaura right. Ngatichenderere mberi because yerepi taitaura kuti inenge tenda kudzokorodza. Saka zvadaro
hatina kutabva kukotere pia pera kudaro hatina kuzombobvira tataura tise pafoni kana kutaura tise asi achakadaro pane musi wakauya shamwari yake zvikanzi ndatumwa mwana last year muna July here ndatumwa mwana ndakatora mwana ndakapa shamwari yake mwana akanoswera ikoko akazuya akamita akaswera neimba kwake ndakaswera neikupa mwana akazuya kumanheru zvikanzi ndaja hove nadhidhi wangu chichiva ndatoti alright pandasiyana nazvo last year November ndopandakazoona ndafonirwa nenhamba yesupport zvikanzi tine urombo mutedza ashaya mwana anga achirwara here zvikanzi angoti mabaini musoro arashayira kuparinya twese asikunyasoziva pandati alright vanangoti alright pandazofonerwa futi nakandifonera zvikanzi zvikanzi tikuenda kumariro kana mukuda kuenda ndofunga ndakaenda unamo kwacho asi handina kubudikira hangu kuti ndingati ndakabudikira paruzhinji kana kuti sei vandangozvigarira kuona changu nguva yanga kubuda unha kuenda kumosheni pandabuda nemwana wangu pandauya pandatozofambawo nemwana ndakafambawo naigara kuno mabhuku zvikanzi paaigara madhezi anga akurwara anga achigara nenge ndopaanga nenge anga kuzoti ndakufa achitaura kuti ndine mwana utafara chichi ndine vana 3 asi panhamba papatotaura kuti pane chii pane mumwe mwana ndati ndakauya after muna December pakafona pakuru ekusupport mwana ane birth here ndakati haana chi haana birth baba wacho akashaya asati ane birth zvikanzi alright because anofanira kuwanawo zvitawaniwa nevamwe vana mandati ina handina kana nditozi zvikanzi tichataura nehama dzekwamutedzi dzine death mandati alright vadaro December yo January bavafona futi ndikati asati ndakabva ndati bva wasoti zvikanzi atafona mukadzi wacho ati hanzi asi mandati alright ndofunga ndakaenda kucivil court akati semunhu aibhadhira maintenance endai kusocial welfare ndeichakubatsirai kuti muwane death mwana ave nebirth ndakaenda kusocial welfare akakandinyorera akati mushure mongu ndavaradza mamwe meseji andaithreaten mwana amweni wangu achinditukirira amai vebaba mwana wangu social welfare akati munhu yanoratidza kuti ari munhu ane pamuromo asi semunhu aibhadhira maintenance rega tinyore leta vakandinyorera leta ravakandinyorera ndakaenda naro pacivil court ravakandidzosa naro civil court akati munema kutangidzisa nditore vakatondidaro civil court munema kutangisa kuapply asi munoapply cause vangu vaindithreaten after vachiti DNA ichichi zvikanzi munema kuapply DNA pasina kupera wiki ndichiri kufambira zvenyaya yemwana nebirth pacivil court vakafona chaplain ko DNA yaidiwa iye munhu anga aibhadhara maintenance kubhadhara maintenance kwenge kusiri kubvuma kuti mwana ndewake kwaive kuri kubvuma ndopandakanzi nachaplain wakandifonera zvikanzi panzi DNA munosangana kuenda kuDNA anzi muri ready rekuenda kuDNA ndakati handiri ready zvikanzi alright musi iwowo ndichitobva taibva kutauni pandafonерwa natete vemushakabvu zvikanzi mai Jaden vati vakaona mari ndizoenda kuDNA nemwana ndakati ndikutoridawo asi ndikudare kwatina shemukabe zvikanzi alright mai Jaden vati vakareisa mari pakangopera nenge 1 week rekonoti mai Jaden vandazofona nakuro kusapota zvikanzi pindai mutauni izvozvi pamutauni mosangana kukona Nelson Mandela na4th kuenda kuDNA mandati alright ndofunga ndakati ndisati ndatokwira kombi pamwe medhem so chaplain vakaramba vachindifona ndakati ndiri kuuya kusvika ndakazosvika ndichiri pamuna 4th pakuona paGTL medhem vakanditoasvikira ndakandiri pakuona paGTL cause nhasi ruzwa pakuona Nelson Mandela ndaida tobvunze pa zvikanzi usaninyepera kundidzungairira wakutakanga kundikwidzira hasha ndati sorry ndiri kusvika ndofunga ndakasvika ndasvika kana medhem tiri kupinda umo panga pana medhem nemukadzi wemushakabvu naamai vemushakabvu takapinda pandapinda macho mainzi DNA kwekutanga kuno kuka private hospital
pamberi pacho panoitwa nenge zvedriving iri mukati but apinda mumwe mukoto macho ndomunoitwa DNA. Musikano yebhata taudzoka ndisuvaiva ichichisa nemusikano yeoright. Musikano yebhata kuita DNA pano pana ambuya amai vababo vemwana. Ndikati DNA iripiro. Inasa ndamborinzwa DNA inoitwa nehama dzekababo vemwana. Ndo DNA randoziva rinoitwa naTinashe Mugabe. Ko iri nderipi? Svika nemusikano yepart of science amunozive science chichichi. Vandanyarara vatapinda murumu tikapinda makatorwa masamples. Ambuya vemwana wangu nemwana wangu bva vaita. Ndabuda kuDNA makatorwa masamples vanhu 2 chete. Vanhu 2. Amai vababo vemwana wangu nekamwana kangu. Zvikanzi munodzoka after 10 days. Asi don't included weekends atishande weekend. Ndofunga ndo pandakaenda ndadzokera civil court banda vasevhesa mapepa si pamberi pedare banda ati achikumbira DNA iri kwazva nyaya yenyu mauya zoite ichi Nisbet Mutedzi ndakati akashaya. Zvikanzi nemukadzi wacho akashaya inini ndindaura. Ndakati nanchidawo kuti mwana awane birth kozva zvirimo muleta kudhara angazviverenga chacho. Ndakati ndiri kudawo DNA iri kwaTinashe Mugabe kuti DNA rakaitwa mwana wangu naambuya. Rakabuda chiti kuti DNA ramakaitwa. Rakabuda chiti mwana akaramba kumecha naambuya. Akaramba kumecha naambuya. Amai vababa vake. Asi ndabva kuDNA ikoko ndakaenda ndakaudzawo vakuru nevamwe muno munharaunda. Vanhu vakazviramba ndakatodzawo nevamwe mutaundi imwe chaimo vanoshandawo maofisi mavo vandotowo hama. Vakazviramba kuti aitwe DNA naambuya vake amai vababa vake. Anoitwa nehama dzekababa. So muswe kana nevamwe vana vacho vana vacho. Kuti handi muswe Wednesday. Wednesday ndiyazozoti Wednesday kana kuti Tuesday. Right, saka nyandi saka DNA renge riri kurova kuti hama idzinge dzakuramba kuti mwana uyu haasi wedu. Kuti pazoite pfungwa dzeDNA. Hama dzekubaba vemwana uyu dziri kuti mwana ndewedu. Vangaiti tete vacho vakafona vakati inini ndi mwana ndinoda kuitwa DNA naye asi pandizoti mwana wangu. Amweni naMegura mukadzi nemuroro wavo ndo vari kuzvitiwa nzi aivaudza kuti haasi mwana wavo. Alright. Asi akafa abvuma kakuti mwana ndewake. Ane paakatombosvika maintenance yandiremera. Ndinayo message takandi maintenance yandiremera ndipuwo mwana. Ndidonopa tete vangu vachengeta vanambobvira vaita mwana. Pari kudhakwei ndipuwo mwana. Ndakamutai wazvibvire kuti ndikupe mwana. Mwana achiri mwana mudiki. Ngwanukasonzwa kumaintenance tonotora mwana ane 18 years. Paitwa DNA racho. Takanokollecta musoro kunokollecta results. Takollecta results ndakaendawo nevamwe vandoti baba vangu vamwe vandoti baba vangu. Ndiro ramataura kuti rakabuda richinzi mwana ana ukama naambuya. Vakabvunzawo kuti ko imimi munoita DNA siTinashe Mugabe asati mumudzi wachiti anoita DNA naamai kwaamai vababa. Tozva kuti inoitwa nehama dzekwavo. Vakapindwa nzi part of science, paternity part of science. Kwete imimi chikampani yedu saka mufungo tatengerwe. Kana tatengerwa totengwa ne1,000,000. Kwete kutengwa ne1,000 kana ne100. Totengwa ne1,000,000. Ndozvatakapindurwa nevanhu vakanga vari vakuti verengera results. Zvikanzi mwana zvikanzi plus company dakavhura from 2020 until now. Sauta certificate rainge richiitwa zvechitsotsi dai yakavharwa. Asi kana mune kudhauta ende munotsvaga kumwe kwamaika. Baba vangu akati tandagara tine kumwe kwatandoneka kudhauta. Kukoti chachakanga kugara kanzi kuenda kuti kana mune kudhauta ende kwaTinashe Mugabe. Ndofunga takabuda nababa vangu. Baba vangu muswe kuresults kwakaenda inini nababa vangu asandanzi inini ndaifanira inini nemwana wangu. Iwo vaifanira iwo nachaplain watakaenda nawo naamaya. Saka pakazouya mamwe machaplain 2. Baba vangu vanoti vakabuda nemumwe wangu anainzi driver asanga ari chaplain futi. Anzi atori papasage vari panze. Anzi akati results ranga ragara hari mechi. Zvakamboitika kupi zvokuti mwana anoitwa DNA nani naambuya amai vababa vake. Tabuda saka amai vakabva vatanga kuchema zvikanzi nevamwe chaplain ko mukuchemei. Zvikanzi zvandoitirwa nemwana wangu shuwa akafa shuwa. Iye aichengetesa mwana wangu nguva yese mwana asiri mwana wangu. Zvinozviziva kuti rabuda. Mandati inini hangu ndingamboda zvanga singaiti kuti ndichengetese mwana asiri wake. Asi ndiri kudawo DNA rekwaTinashe Mugabe rinoitwa nehama yekwababa vemwana wangu. Ndopavakatanga kuchema pagedhi payamai. Zvikanzi haana hama. Uyo uri hurewo wakakuza hama dzake rini. Ukuti ane hama mwana wangu asingasina kana hama kana baba. Paakafa ndakanohwiga ndega mwana wangu. Hama dzawasiwa rini.
ndepandakati ndinawo kama audio atete vacho vaiti ndokwanisa kunoitwa DNA vaida vaiti ndovanokwanisa kunoitwa DNA nemwana wangu maimashi zvikanzi ye maimashi hamakupi vakavazivira kupi ende kana makunoitwa DNA nenyu kwatina Shemugabe musatitsvage ndomusatombotipinza isusu inini nemuroro wangu hatichatombofi takapinda muchatsvagana nemega nehama dzacho dzauri kuziva iwewe hure isusu hatitoziva kuti haana kana hama kana chii maresults abuda panabvona kuti akutonofambira nyaya ndoadzada kutonofambira kuti mari dzake dzibude mwana wako haana chaari kuwana chichichi saka ndakada kuwapindura papandakavapindura kuti mota haana hama koyo maimashi wacho kana paakatomborwara mwana wangu aitotaura nawo ari kumba kwedu chi momuti haana hama pakuita sei ndo pakanzi nababa wangu aisvikanzi vaikoziva munaida kuradza taida zvepamuromo vangonditi nyarara handei vataenda kumota yamangwana vatopinda mota vatavasiya vakaripo padna ipapopo vachidiscasa zvavaidiscasa isusu vatafamba vatauya saka tauye manhero acho pakatanga kupinda manyu nhamba achingofona achindithreaten iwewe uchafa wakanyenama ungachengetesa hanzvadzi mumwe wacho akatanzi ngachengetesa hanzvadzi yangu mwana asiri wake mumwe wacho bva afona futi saka pamwe wacho ndakapedza ndakusava ansa vamwe vachiuya through WhatsApp kuti iwe ungachengetesa hama yedu mwana angasiri mwana hanzvadzi yedu hapana akamboya achitika kuti mwana uyu hanzvadzi yangu kana kuti cheuya achitanhanzitira hanzvadzi dzake saka handina kumbopindura kana kuti ndetese kozi baba vangu yangu anditi usapoti uchipindura unongoansa koyeye obva waisa pakorekodi patichazotsvagawo rubetsero kana kuti gore ratinoonawo mari yekuenda kwatina Shemugabe toenda results ratichabva naro kwatina Shemugabe kana kuti saka inini ndiri kutotsvagwa hangu rubatsiro rwekuti ndingabatsirwawo kuti DNA nditirwawo DNA rekwatina Shemugabe kozi pari zvino mari chai handini. Alright. Saka ndo pane nyaya yako uda kuti pane nyaya iyo ndikuda kuti paitwe DNA kwatina Shemugabe nehama yekwababa wemwana wangu nehama kwababa vangave mabrothers ake ro masisters ake kana vana vake. Alright. Ndo pane nyaya yacho. Handisi kuda hangu kuti mwana wangu ave nake kana mari dzacho dzikunzi dzinopinda asi ave nebirth. Alright. Chimwe chinhu chinondinetsa kuti iye akafa muchakabva asi anouya dzimwe dzenguva pamwana wangu ezvino zvatoonani kuziva ndikatsanga ndo mapostori zvakazombobatsirawo zvakaganuka anouya nenzira ipi mwana igona ngoti kana kuti makarara manhero kana makuseniseni onzwa mwana asi voice remwana rinenge ratochinja onzi maitayana ndoti onzi wakandisiya ndichivigwa ndiri mupenyu dai ndisina kutombovigwa ndiri mupenyu mwana wangu dai ndichotamba naye chimuchengeta ndoti nini ndine ukama newe mwana anenge achitaura live anenge achirota achinchitika anenge akatomuka mwana asi but anenge achitoona kuti haasi mwana. Alright. Kunenge kubudirwa. Alright. Ndo chimwe chinhu chakunitambudza kuti ari kuuya kuzobudira pamwana waari kunzi nehama namai vake haasi mwana wake zvinofambidzana hawo anogara achibudirwa nguva yakareba sei zvinozvo zvaane nguva kubva patakazopuhwawo patikaendawo kwatikabetserwa zvikanzi ngazviende kuhama dzake ngazvinobadira kuhama dzake uyu mwana achiri mwana mudiki. Alright. Saka nyaya iri kunetsa apa inhau yeDNA yoroti itwe nanditika mwana uno birth kozi muchakabva ngakasiya akanyora pabirth record ndianga akasaina pandakamboenda chidotorawo birth pakanzi pari kudiwa baba wemwana ndafunga kutorisa mwana birth nezinemo yangu pakanzi pakudiwa baba wemwana ndakati baba wemwana havapo zvikanzi havangavenzi havapo kana ninye kuti ndivo vakasaina paingwana but still kana zvinge zvazonyonetsesesa mwana haazoshayirwi kuti haazotadzi kutoroswa bhedi mwana zvinge zvazonetsesesa kana zvinge zvazonetsesesa kuti hanzi zvarambisisa mwana haazotadzwa kutoroswa bhedi so ndo nhau yange tinayo mhuri yeZimbabwe pamwe vari kuti haasi mwana wekwavo nekuda kwokuti vangune mabenefits ari kunzi anofanira sei anofanira kuwanikwa pamwe vanoda kuti mwana yaasawani saka nyaya tainzwisisa hamene kana zvimwe zvada kutaura futi handina hangu zvimwe asi ndo zvandiri kutsvaga rubetsero nazvo mhuri yeZimbabwewo saka alright ivo hama dzekwababa idzi kuri kunzi pawanikwa alright pawanikwa mari yeDNA yekuti kwaite DNA dzinobvuma here kuenda kuDNA
vamwe tete vacho vava kutanzi neni haisi hama ndavana vakati inini ndiri redi makangowana mari ndiri redi kuenda kudna asi tiri kushambisika vari kuti haivesi hama yepapo eko kwasiyo vari kuti hama vana vamai guru vachiri vadiki kamwe kacho kanenge ari kuma7 years kari grade 1 koita kamwe kacho kamutwini kewekosi dzakavasunungukira nasemutei. But iwe namai guru munowirirana? Hatiwirirani, mai guru vanowirirana navana amweniwo. Iwe navamwe namuwirirana. It's okay. I think ndizvo ndonyaya yacho isika pane zvapera. Ndiyo. But what else?